Ngatinamatei. Baba wedu vari kudenga, muzita raJesu tinokunamatai panguva dzemasikati ano aya. Tinokutendai nekuti nguva idzodzi nezuva irori tapiwa nemi. Tinokutendai nekuti inyasha kuti tionane zvatiri izvozvi usu neusu uye nyama nemweya zviri pamwe chete. Sensana Baba, sevarume, sevabvuwi vari kushingaira kumhanya munguva dzakaoma kudai, vari kushingaira kumhanya nerudairo rwavo munguva dzakaoma dzakaipisisa kudai, idzo vamwe vanhu vazhinji vari kubvunza mubvunzo wekuti Mwari variko here? Dai Mwari variko hataisangana nezvakadai. Asi nguva iyoyi tiri kuona varume vari kushingaira nerudairo rwavo, vari kuti munguva dzakadai sedzidzi ticharamba tichinamata. Tinokutendai Baba wedu apo nekutiunganidza kwamaita panguva inoyi. Tiri kuti apo munguva iyoyi yekunamata, yekunzwa izwi renyu munguva dzakadai, motibatsira kuvhura mweya yedu nenzeve dzedu dzemweya kuti tigashire kutaura kwenyu. Iwai nesu Baba wedu, tiri kunamatira wose wari in isolation nekuda kwechirwere chatakatarisana nacho. Tiri kunamatira hama dzavo neshamwari dzavo dzisiri kukwanisa kuvaona kana kusvika pavari. Tiri kuvanamatirawo Baba wedu munguva dzakarema kudai kuti muvasimbise, muvabatsire kuti nekuvazivisa kuti wakatenda, wakatarisa pamuri, vanobuda tinokunda munguva dzakaoma kudai. Chiwai nesu apo tiri kutanga munamato unoyu muzita raJesu tinokunamatai. Amen. Regai nditi panguva dzakaoma kudai, panguva dziri kutyisa, apo ndakanzwa vamwandiyambira vachiti tingasangana here timbokohwerana seshamwari dzerwendo. Mazwi akauya kwandiri ndari kuna Ezekiel chapter 37. Ezekiel chapter 37 verse 1 kuenda pa verse 14. Ndichaverenga panapa, ndine Bible app yeShona. Shona yacho inogona kunge yakanotisiyanei neyatakajaira, asi ndodaira kuti tinonzwa kuti Mwari vari kuti kudini. Profita Ezekiel chapter 37 verse 1 kuenda pa verse 14. Ndichatanga kuverenga. Ruoko rwaJehovha rwakanga rwuri pamusoro pangu, akandibudisa nomweya waJehovha akandondiisa pakati pomupata iwo wakanga uzere namapfupa. Akandipfudza napakati pawo kumativi ose. Tarirai, aivapo akawanda kwazvo pakachena pamupata, uye tarirai akanga akaoma kwazvo. Akati kwandiri, mwanakomana, mapfupa awa angararama here? Ndikapindura ndikati, imi Ishe Jehovha munoziva. Akati kwandiri, mwanakomana, mapfupa awa angararama here? Ndikapindura ndikati, imi Ishe Jehovha ndimi munoziva. Zvino akatizve kwandiri, profita pamusoro pamapfupa iwawa, uti kwaari, imi mapfupa akaoma, izwai shoko raJehovha. Zvanzi naIshe Jehovha kumapfupa awa, tarirai, ndichapinza mweya mukati menyu, muchararamazve. Ndichaisa marunda pamusoro penyu, nokukuisai nyama pamusoro penyu, nokukufukidzai neganda, nokuisa mweya mukati menyu,
murarame zvino muchaziva kuti ndini Jehovha. Ipapo ndakaprofita sezvandakarayirwa. Zvino ndakati ndichiprofita, mubvumo ukavapo, uye tarira kudengenyeka kwenyika kwakavapo, mapfupa akaswederana, pfupa rimwe kune rimwe. Nyama ikauya, ganda rikaafukidza pamusoro payo, asi makanga musina mweya mukati mawo. Ipapo akati kwandiri, profita kumhepo, profita mwanakomana womunhu, kuti kumhepo zvanzi naIshe Jehovha, uya uchibva kumativi mana anobva mhepo, iwe mweya ufuridzire pamusoro pevava vakaurawa kuti vararame. Ipapo ndakaprofita sezvandakarayira, mweya ukapinda mukati mavo, vakararama, vakamira netsoka dzavo iri hondo huru kwazvo. Zvino akati kwandiri, mwanakomana wemunhu, mapfupa awa ndiwo imba yose yaIsraeri. Tarira, ivo vanoti mapfupa edu aoma, taparadzwa chose. Naizvozvo profita uti kwavari, zvanzi naIshe Jehovha, tarirai, ndichazarura marinda enyu, ndichakukwidzai mubve mumarinda enyu, imi vanhu vangu, ndichakusvitsai munyika yaIsraeri. Verse 14, ndichaisa mweya wangu mukati menyu, murarame, ndichakuisai munyika yenyu. Zvino muchaziva kuti ini Jehovha ndakazvitaura ndikazviita, ndizvo zvinotaura Jehovha. Mwari akomborere kuverengwa kwemazwi ake, nekuti anotiponesa. Regai nditi ndiri kufara, ndiri kutenda Mwari nekundipa mukana kwamaita nguva pfupi yekuti nditaure seshamwari dzerwendo. Ndiri kutaura ndiri ku Norfolk. Vanoziva ku Norfolk, ku Norwich, ndokwandiri musandiri kunoku. Ndiri kutungamira machechi 7 kunoku, Methodist Church. Mufaro wangu kusanganazve sevanhu vanozivana, sevanhu vari parwendo rumwe chete. Ndandine shoko rekuti panguva dzakadai seidzi, there is new life to the lifeless. Panguva dzakadai sedzidzi, there is life to the lifeless. Panguva dzakadai kune upenyu kune vaya vasina upenyu. Panguva dzakadai kune upenyu kune vaya vasina upenyu. Panguva dzakadai kune upenyu kune vaya vari kutya kurasikirwa neupenyu nekuda kwechirwere chatakatarisana nacho. Kune upenyu hutsva panguva dzakadai. Jehovha vanotora Ezekiel vachipinda naye mubani remarangwanda. Pavanomutora vachienda naye mubani remarangwanda, zvinonzi munguva iyoyi Ezekiel akaitwa muprofita kuti ataure panguva dzakanga dzakaoma. Varasikirwa nehope, vakanga vasvika pachimonya uswa chakaita sechatakatarisana nacho nekuda kwecoronavirus. Ndofunga munowirirana neni kuti tese we are displaced to our day-to-day normal life. Tabviswa munyika yedu yerugaro rwedu, mulife yedu yerugaro rwedu rwemazuva ese. We have been displaced because of this virus. To make matters worse, hazvisi muUK chete, zviri pasi rese, zviunza a lot of stress. Vanhu vari kufunga, tiri kufunga kuti tichasvika papi. Ndakanda kutarisa nezuro, do you know kuti vanhu kana vaine vatungamiriri, vanovatungamirira vazhinji
hope yavo inenge iri pavatungamiriri vavo. Nezuro paibuda news dzichitaura kuti prime minister nevakuru vake vanoshanda navo vane chirwere, ndakataura nevamwe vatendi vandakafonerana navo vachisaunda kutya nekudedera kuti zvino zvazvinodai pamuti uyu kuzoti pane uyu. Their thought was kana vakuru vanoziva, vane information, vanokwanisa kudetecta, vane zvinhu zviri sophisticated zviri padyo navo, kana ivo vakuatakwa, what about us? Tinoraramawo here? Ndiri kuti there is a new life to the lifeless. Panguva dzakadai sedzidzi tine upenyu, kune upenyu kunesu varume vanomira parudairo rwavo, vanochengetedza rudairo rwavo. Saka Ezekiel anopinzwa naMwari mubani remarangwanda rakaita seriri, the COVID-19 dry bones, the valley of dry bones, COVID-19 matapinzwa. Ezekiel anopinzwa imomo semwana waMwari anodaira. Chinondikoshera chandoda kuti mubatisise ndechekuti anobvunzwa naMwari, unofungidzira kuti pachava neupenyu here apa? Semubvunzo watiri kugona kuuyawo kuti unogona kuuya mubvunzo kumba kwako, imba yangu ichaspeyiwawo here? Mhuri yangu ichasarawo here? Shamwari dzangu dzichasarawo here? Ezekiel anondikoshera pakupindura kwake pamhinduro yake, imi Mwari ndimi munoziva. Rudairo rwake runobhesa pamuridzi weupenyu, rudairo rwake runonyura muridzi weupenyu. Ndiri kuti sana baba muripo here? Muri kumira here panzvimbo dzenyu tsana baba dzechibvuwi, dzekuti makatsidza kuti in joy or in pain we will remain strong, we will remain faithful. Ticharamba tichibatsira, tichataurira vamwe vedu the message of hope. Kune varume vasiri vabvuwi vasina kudaidzwa, who need the other voice now. And the voice iroro rinobva kupi? Rinobva chete kumubvuwi anokwanisa kutaura kuti be still and know that God is in control. This is what Ezekiel did in his heart. I have to be still now and know that God is in control. Let me refer, let me put everything into God's hands. Ameno imi Mwari ndimi munoziva. Mwari vanoda kupiwa chinzvimbo chavo kani varume, ndo zvandoda kuzotsanangura. Mwari vanoda kupiwa chinzvimbo chavo. Mwari vakapiwa nzvimbo yavo, vanochinja zvinhu, vanogadzirisa zvinhu. Ezekiel anodzorera nzvimbo yaMwari panzvimbo yayo, despite kuti iye akanga ari muprofita kana kuti akanga ari munhu ane reasoning capacity yake, anodzorera Mwari panzvimbo yavo. Mwari votanga kuita basa ravo. Zvanzi paakangoti hameno imi Mwari ndimi munoziva, then God started speaking to the dry bones. Marangwanda akadzoka. Ndakabva ndadzorerwa kurwiyo rwataiimba tichikura, munoruziva imi varume. Zvanzi Jehovha vapiwa nzvimbo yavo. Gede gede bvupa pane rimwe, gede gede bvupa pane rimwe, aiwa gede gede bvupa pane rimwe. Ezekiel muri kumunzwa anoti Mwari ndimi munoziva. We keep the covenant, I keep the covenant with you. Handidauteba. Baba, Baba, tiri pachirangano nemwi Baba, Baba, tiri pachirangano, aiwa Baba, Baba, tiri pachirangano. Kuramba tiri pachirangano naMwari panguva dzakadai sedzidzi, ndo zvakagonekwa naEzekiel izvozvo, ndo zvakakwaniswa naEzekiel. He remained faithful to his God.
imi Mwari ndimunoziva, imi Mwari ndimunoziva. Zvikanzi chinzwa pachava neupenyu apa. Ndiri kuti there is life after COVID-19, there is life after coronavirus, there is life. Let us hold on to our faith. Ngatirambei tiripo sana Baba, ngatichengetedzei mhuri dzedu, ngatimirei sana Baba muzvimiro zvedu. Chinoita kuti Mwari vaekite ndechekuti tikanga tamira panzvimbo dzedu. I think this is God's message even to the whole world. There is a message inside it. If people called by his name, vakanamata, vakatya Mwari, vakaita zvinoda Mwari, God will rescue us. There is life after this life. New life to the lifeless. Upenyu huripo. Izwai varume, kana dai tikabatwa na COVID-19 isusu tiripo nhasi, kana dai tikafa tichitenda, there is again life. Ndo zvinokosha. So ndiri kuti varume, mukupedzisira, uyai tirambe tiri parudairo rwedu sana Baba. Ngatitore nzvimbo dzedu sana Baba. Ezekiel anotora nzvimbo yake semuprofita kuti aiwa Mwari muri kundibvunza yenyu mubvunzo nguva dzese, ndandichimbotaura zvamunobva kwamuri imimi. Hapana chandakambopa knowledge yangu as a prophet. Ndaingoti everyday zvanzi naJehovha. Handina pandakambotora ndikaisa zvinhu zvese muruzivo rwangu. So even at a time such as this, imi Mwari ndimunoziva. I don't have to doubt. I don't have to fear. Imi ndimunoziva, and handitye futi pamuri kundibata ruoko muchipinda neni mubani irori. Handitye nekuti imi ndinoziva kuti ndimunoziva. You have the answer, you have the solution. So sana Baba, ngatirambe tichisunga mabhandi, tipinde naJehovha mubani irori, tifambe naJehovha mubani irori. Mwari vatiitire zvakanaka, Mwari vatiropafadze. Ndo shoko randachida kuti ndikusiyirei sana Baba, kuti mune upenyu, mune vaya vari kurasikirwa neupenyu, kuti vatenda vaziva kuti Jehovha ndio vanoziva. Mune upenyu kune vari kurasikirwa neupenyu, mune upenyu kune vari kutya kurasikirwa neupenyu. Zvakare panguva dzino idzi mukatenda muna Jehovha mune upenyu. Nhasi mune kuspeyiwa mucoronavirus inoyi. Muchataura, muchaita vamwe vanosara vari vachipa matestimonies. Even tikaenda tichitenda, tinoziva zvakare kuti tiri kubatanidzwa naJehovha, nekuti Jehovha vakati apo vanouya vanotora varume vakanaka vanomuda. So ngatirambe tichida Mwari at a time such as this. Mwari vatiitire zvakanaka. God bless you. Amen.